Hello. Hey, unai kutotambura ikokwiyo. Right. Ya, tave panapa. Murisei. Ndansiri kuona vanhu. Ndansiri kutomboona zviri kuitika kana mbichana. Zvinhu zvazvakaoma. Ndiri kumbura kuti mumboshare ka. Let's share our live stream. Muri kundinzwa here? Please confirm kana muri kundinzwa. Please confirm kana muri kundinzwa. Ndiri kunzwika here? Ndiri kunzwika zvakanaka here? Right, murisei muri. Thank you so much. Divine Nyatsanga nekukonfirma newe Demetria Kanyemba zviri kudii bright. Demetria, how are you? Dube Divine Nyatsanga. Okay. Elfigio Chitombo Ruvarashe Natasha Tembi Liwayo Angeline Khadebe. Hai, murisei. Right, nhasi toda kuti mbotaura pamusoro pezvemarelationships tichibva tanopedzesera tamumarriage. Kudzai chasara ndiri kukuona. Mhlanga Tawanda, thank you so much nekukonfirma. Seva excellent. So toda kuti timbotaura pamusoro pemarelationships tichinowira mumamarriages. Toda kuti timbotaura pamusoro pemarelationships tinowira mumamarriages. So chimbotaga vanhu vakaroora nevakaroorwa ngavauye panapa. You can share this live. All you need to do, enda unobaya button iro rine kaaro kakadai rakanzi resharing, and then you can share kuwhatsapp. Unogona kupa vamwe kuwhatsapp kuti vauye tizoungana panapa. Right, ndichitoti zvekudi kuri kutonhora, ndatirega ndipfeke juzi jacket rangu. Ndatirega ndipfeke jacket because kuri kutonhora. Right, nhasi ndoda kuti timbodzidzisana kana timbokuita discussion yemarelationships. Mazuva ano chii chiri kuitika chaizvo? Why is it nowadays mamarriages kana kuti marelationships ari kutonetsa zvekudaro? Ari kutonetsa zvekutorevesa kutotanga parelationship kuti munhu unge uri une munhu wako wauri kudanana naye, muchitonzwanana zvakanaka, zvichitofamba zvakanaka, muchitozosvika pakuroorana semazuva ekare. Mazuva edu isusu tichakura, kuroora chaiva chinhu changa isinganetse, vanhu vachitogara vese zvakanaka. Nowadays kuroora kwakuti mukaroorana the next thing varambana, aroorwa futi, kana kuti aroora futi zvadhakwa. What is causing a lot of squabbles, a lot of problems when it comes to relationships and marriages? So tonight toda kuti tinge tiri tinodiscussa much about these things. Thank you so much for subscribing on our YouTube channel Saint TV.
Also, I would like to encourage you to go and subscribe and follow us on our Facebook page, that is Saint TV, and also on our Instagram account, Yakan Saint TV Official. That's our account. So all you need to do is to go and subscribe and follow us on both accounts, yeku Facebook page and our account yeku Instagram. Handiti so chii chiri kukosakisa kuti vanhu vange vari vanopinda muwanano vachibuda vakapinda obuda opinda obuda opinda obuda. So if you want to join us, you need to join us. You can join wouya mustudio tozokurukura nyaya idzi. Handiti freelance vamwewo kumwewo kwandaifamba vaiti hanzi vakadzi vakadzi varume vaiti zvoni vakadzi hamucharespect varume. Vakadzi vemazuva ano hanzi hamuchazvininipise pasi pevarume. Ichokwadi here, hanzi hamuchisina zvaiita namai vedu zvekuti vaizvininipisa vana mai vedu. Mwezivairo kuti kare, ndimbokuudzai nyaya dzekare, handiti murume aienda kuHarare kunoshanda kuHarare kana kuti whatever town yanenge aenda, onogara ikoko zvegore rese asina kudzokera kumusha. Ozodzokera kumusha paChristmas otonosvika mukadzi wake achiripo, hapasina kana zvaitika. Vana mai vedu izvo yakanga isiri nyore kuti vasvikirwe neumwe munhu kana kuti neumwe murume kana angava muzukuru kana yakanga isiri nyore. Waitozoona baba vabva 2-3 months 4 months down the line after mudararo wapasi, otozoona mimba, komai vakutoitawo mimba pai. Ende madzimai vakanga vasingaite nharo zvekuti akanzi gara kumusha, aitongogara kumusha achichengeta vana. Ende vakauya vairespekta baba zvisingaite. Baba was something else. Our fathers, they were something else. Nowadays hazvisisiko zvese izvozvo. Izvozvo haiwa kudhara ikoko. Izvozvo kudhara ikoko. What might be the problem that is causing things to go the way they are nowadays? Chii chiri kusakisa kuti vakadzi vasachigona kuzvininipisa, kuzvininipa pasi pevarume vavo. Endewo chii chiri kuitawo kuti varumewo musarespektewo imi? Chii chaita kuti varume musarespekteki? Ndidaro ndivhune chirungu ndichidaro. So all you need to do is to kana uchida kupindawo palive stream inoi ndiri kuisa link, ndiri kuisa link kumacomments uko. All you need to do is to all you need to do is to right, mirai mchana. Right, all you need to do is to go pa link iro rapo, pane link randaisa, press that link. Kandimaisa akawanda, vamwe vanogona kuti handina kuriona pano. Press that link handiti. Ukapressa link iroro link iroro ndo rinokuita kuti ndo richakuita kuti upinde mustudio. So all you need to do and go and press that link. Uchatoona rinotokupa madirections. Rakanzi Saint TV. Handiti just go and press that link and then zvinhu zvako zvotofamba zvakanaka. Kuri sei kwamuri. Today we are discussing about chii chiri kukonzeresa kuti chii chiri kuita kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka. Chii chiri kuita kuti zvoni tisavakewo dzimba mazuva ano.
chiri kutiita kuti tirambe tiri mabachela chii chaizvo mabachela nemabachelorate handiti. Alright, thank you hanzi tichiuyai tizokurukura. Let's talk about it. Ngatiuyei tizodzidzisana tizokurukura tione kuti zvizviite. And another thing, vamwe vakuru ndakambogara nevamwe vakuru ndichibvunza alright right vamwewo handiti ndambobvunzawo vamwe vakuru ndichivabvunza kuti sei manga musingabate madzimai enyu nezvikomba, inyaya yekuti madzimai anga asingaite zvikomba here kana kuti handiti tiri kutaura kuti zvoni ivavo vadhara vachona vakanga vachigara kunze vakanga vadhara vaiita zvokuuya kutauni still havanombobvira vakabata madhamu nezvikomba handiti havanombobvira vakabata vakadzi vavo nezvikomba. Namai vedu vanga vasingabatwe nezvikomba inyaya yekuti generation yavo vakanga vasingaite musikanzwa here, vanga vasingaite zvezvikomba here kana kuti pane zvaitoitika handiti. So another person was telling me achiti no hanzi zvezvikomba zvaingoitwa kare but zvaita madhara edu manje vasiyana nesu zvatinoita zvokuti tinozvitsvaga. Vadhara vedu vaitoda kutopesana nazvo, vanga vasingade vanga vasingade noredo kumuromu dzimeredio. Alright, kana muchiuya mustudio bvisai vana number 1. Number 2 chimbobvisai vana nditi bvisai vana and then kana muchiuya mova ready. Radzaiwo kuti muri ready handiti mobvisa music, musaplay music. Right. So vadhara vedu zvavaita kumisha kuya vaiti kana vakubva kubhawa manheru aibva achiimba ndadhakwa here yeye newa zvokuti aiimba zvokuti aifanira kunzwika zveka manheru kuma12 midnight kana kuti 1 am ukaimba uri 500 meters handiti ukaimba uri 500 meters kana 600 meters wainzwika. Ende vana mai kwai vaitoziva kutoti madzimai nguva iyoyo vaitoziva kutoti wangu murume uyo akuimba akuuya. So kana vane zvavainga vachiita vaibva vatotizisa chikomba, vaibva vatotizisa chikomba. Hello Bright. Muri sei? Ndiri bhozvo kudidi Apozvo kuri seiko? kuri right zvavo. Hamene kwamuri kuri sei? Kunoku always well. Saka tuze nyaya wainzwa iyo iri mudariro. Yeah, ndainzwa. So what's your contribution? Okay. Come on. Hamusi muri kunyunyiwe zvemarelationship. Chimbomirai kundifonera kana iwe ndiwe ndiri kushandisa foni. Nyaya ndofunga mainzwa. Kune vachangoti bati vada kupinda mustudio, linki ririko kumusoroko. All you need to do is to press the link wotopinda. Musapinde mustudio kana musina zvekutaura, chisi chivi handiti.
handiti hachisi chivi kurega kupinda mustudio, chingosiyana nazvo kana usina, kwete kungonakirwa nekungopresa. Anyway, zviriko. So anhuwe muri kuti kudiko, muri kuti kudii? Muri kuti hamuna zvekutaura here? Kana musina zvekutaura tiende tinorara zvedu, timboenda tinotaura nevanhu vedu kusave. Yeah. So what do you think chii chiri kuita kuti zvoni mamarriages asafamba, zvamai manje asafamba zvakanaka? Chii chiri kuita kuti mamarriages apwanyike fast tive nemabroken homes akawanda? What's really happening? So kune vanoda kuti joina, those who feel like they would like to contribute, all you need to do is to press the link randiri kuunganidza. So vana baba vaitanga kutoimba, kana mai vane chikomba vaibva vatotiza, chikomba chaibva chatorwa pasi kutotiza, kutoziva kutoti chaibva chatotiza, chotoziva kutoti paipapa, apa paipapa. So vana baba vangu vasingatsvage zvinhu sezviri kuita varume vemazuva ano, mazvinzwa? Vana baba vangu vasingatsvage zvinhu sezviri kuita varume vemazuva ano. Varume vemazuva ano ndimi muri kutsvaga zvinhu, mafoni evakadzi, ndimi muri kuda kuona kuti mapati tiri kuenda vakadzi vanenge vachiitei. Unoita stress nazvo, unoita BP. Anditi stay away from all that. Iwe chingodana nemunhu wako chete, dana nemunhu wako zvekumufudza nekutsvaga makodo mugomo, unodonha kuti ukavigwa, iye akasara bota richingodyiwa nevamwe. Anditi nemo vakadzi, foni update siyanai nayo, zvimwe zvese bata, wallet yake mandawe bata, pazvefoni yake ka dai wanga uri umwe wambosiyana nazvo, because inokupa stress. Foni inotaurwa nayo nevanhu vakawanda. Foni yakafanana netoilet. Toilet inopindwa nevanhu vakawandisa, maziwa ka? Foni haina kuti chii, mazuva ano chero angojuma foni yemunhu wako anogona kungomufonera. And do you know kuti it's easy to break some people's marriages nowadays, because nyango ndisingadanani nawo ndichida kungokufikisai ndogona kungotumira message imwe yekuti munovhunduka kuti zvabva nepi. Maziwa, ndotigona kutongotumira message yekutoita fanike tiri kutodanana. Murume ukaibata foni iyoyo ukatopinda busy. Hanzi napro, hanzi Uncle Kare Technology, okay? Yes, hanzi Namirirai Prudence nawo hanzi angose nyaya yekutsvaga makodo mugomo haushayiwi, obvious. Handiti ukada matsvaga makodo hanzi Uncle Kare Technology yaiva shoma, manje nowadays makwikwi. I think saka mamarriage asiri kugara, technology yaiva shoma. All right. Iwo unotiwo kudii? Idzi dzinopenga idzi dzotouya shuwa kuzotaura zvisina basa panapa. So what do you think chiri kuita kuti zvinhu zvisafamba zvakanaka? What do you think
chiri kuita kuti zvinhu zvisafambe zvakadii zvakanaka. Ngatimbo edha Demetria. SD. Uncle Hello. muri sei? Right, uri sei? Ndiri right zvangu uncle. Network iri kundibhaisa uncle. Alright, uri kupi? Ndiri kumarondera. Alright. Heyo nyaya iri mudariro uri kutiwo kudii nayo? Sorry, ndandisina kunyatsoinzwa nenyaya yenetwork. Chii chiri kukonzeresa kuti marelationship manje zvinhu zvisafamba zvakanaka, kunyange mamarriage? Chii chiri kuita kuti akurumidze kungopera seuswa, kungosvava seuswa? Yeah, ndinoona sepride uncle. Vanhu vakapinda marelationship vanonyanyaita pride stereki. Uyo anenge achizvinzwa achiti nini ndini, uyo achizvinzwa achinditi ndini. Saka vanhu ivava havana kwavanoenda. Alright. Thank you so much. Network inenge iri kunetsa kushuwa kumarondera uko. Hanzi pride. Hanzi mukaita pride hazvifambe. Inini wandiri chizviti ndini chibaba panapa. Iwo bva zvito ndini chimama. Mukaita pride hanzi the next thing kuzviruza. Handiti? Hanzi chimwe chinhu kuvimbika chaiko both sides kwava kushoma. Kureva kuti vakadzi havachinawo kuvimbika, varumewo havasisina kuvimbika. Hanzi ruchiva both kuvarume nekuvakadzi. Ruchiva. Hanzi ndowo chimwe chinhu. Hanzi kare kwanga kusina bleaching, varume vaigutsikana neskini yevakadzi vavo. Manje nowadays ukaona akaita chimurungu forogonyo inokwira. Mainzwawo here? Hanzi kare manga musingabliche, varume vaitongogutsikana neskini. Kana mai vari vatema taitongofara kutongoti mai ndivo vatinavo. Asi mazuva ano manje yakompetition yekugadzira skin. Yakompetition yekudi. So what do you think? What do you think Vanhu hamuchauye game, hamuchauye. Anyway, kana une matopics auri kuda kuti titaure nezvawo, unogona kuti nyorera panhamba idzo dziri apo, then tobva takurukura nezvazvo. Thank you so much for your unwavering support. Muye nezuva rakanaka, morara zvakanaka kwese kwamuri. Ticharamba tichimboita malive, tatagarisa tatane over here tisina kumboita live stream. So iye zvino tadzoka zvakare, tichazama kuti tiite malive stream so regularly. Tichikurukura panapa. Let's go and follow our Facebook page rakanzi Saint TV. From Uncle Saint, the only Zim Uncle for now. It's much love. God bless. Good night.